Abva ati zvoni inini kuti ndibve pamuviri pandinako ndakapiwa mushonga ndokaita se ukandibvisa pamuviri. Linda, tiudze chokwadi we nhumbu yako iyi watamisikira jeri kati ukabva no zvanzi ah zveshuwa iyi ndakamwa muremberembe mama chakuti ah, Linda mwa muremberembe. Musikana akazotsvagirwa mushonga e, mushonga uyu wakabhadharwa 20 dollars. Dambudziko rake akazotaura apo ndakazoziva kuti wairega kutiudza sei kuti ndozvauri. Ndini sabhuku Majengwa mudunhu raChief Makope ndinoitwa Munyaradzi Kadzungudzike. E, muno matigere munomu tine chiitiko chatakasangana nacho mazuva aperei. E, Linda e, akatizira mukomana anoitwa Joe saka e, vakanetsana pamadates e, emwedzi waaitaura kuti ane mimba saka ndobva vaparadzana vachiti uyu uyu kana vawirirana pamwedzi mimba iye azokura pakusununguka kumimba vanogona kuzenge achitora mukadzi wake Pakati pechiitiko ichocho, Joe akabva atizirwawo nekamwe kamwana kapanext anoitwa Chipo. Saka akabva atiza mumuraini Joe uyu, akatiza naChipo. Saka uyu Linda asara pamusha akachizokonzwawo nemumwe mukomana anobva kubhuku rekwaNyamadzawo. Mukomana uyu anenzi akati mimba handikwanise kutora munhu ane mimba yake asi ukatobvisa mimba pamwe ndokuti ndikutore. Saka mukati mai zviitiko izvozvo tiri kunzwa kuti musikana akazotsvagirwa mushonga. E, mushonga uyu wakabhadharwa 20 dollars. E, vanhu vacho vanenzi vanozikanwa. Saka apiwa mushonga uye uyo pamhiri pakabva asi zviri kunzi hapana kunge pazobva zvemukati zvakasaririra hapana akazviziva. Mucommunity vanhu zvakare havana kukwanisa kuziva kuti Linda achiri kurwara vakangofunga kuti zvasununguka zvadii zvatoita zvakanaka. Saka until musi wandazonzwa kuti ah, Linda haasi kuita zvakanaka Ava amai vake vakabva vamushieldwo zvekuti kana kuchipatara haana kukuenda. Takazosangana naLinda ndiri mumotokari panzirawo ndichibvawo kwandaibva atoo mumotokari achiendawo kwa achitoendeswa kwaWard. Takakwanisa kungotaura nevaridzi vemotikari kuti ah tiri kuenda naLinda kuchipatara sabhuku. Ndopandakatanga kuziva kuti Linda hurwere hwakanga huchigere hwekubvisa pamiri kwaanga aita. Saka iye achisvikawo kuHoward Hospital akanga atiina caregiver womuvillage wo akabva angoti achiburitswa pagedhi ndopaakataurira kuti amai Tanyaradzwa ndoda kuti nditaure zvakundiuraya nhasi ndobva vadaidza driver aidriver motikari aitwa Arnold Rangwani ndobva atsanangura nyaya yake Zvanzi haa inini ndakapiwa mushonga amai ava vanoziva mafiro andakuita nhasi. Mushonga wakatsvagwa kune mukomana aindida kundiroora anoitwa vanomuti Monya kwaNyamadzawo. Saka ndovakatsvaga mushonga, mushonga uchibva ndaita wokupfeka pamhiri pachibva pabva. Saka zvaifanira kuti zvibude zvemukati hazvina kubuda. Ndozvasvikira pakuuraya Linda. Kuno kwatiri kuno ndokwaMajengo. Dambudziko ratakasangana naro mwana uyu aka aingoti ndikusvotewa ndikusvotewa ndazofunga kuti ndaingoti pamwe achapora Ndazoswera ma two days ririmbo paakazondidenzera mumba abva ati mama ndikusvotewa ndati usvotewa kuti unzwei zvikanzi ndikunzwa dumbu rese mukundirwadza zvikanzi ndikati manje ndoita sei ndaita munhu waani kai. Zvikanzi a ah, ende munodenza chi amakudawo paadhuza. Ndabva ndati ah, rege ndimhanye ndinoadenza amakuda ava pauya. Ndandati amakuda tarisai muno zvaita mwana. Zvikanzi manje aita sei ndakati ah angochema angoti mudumbu mangu. Ndipo patikasvika namakuda abva ati ah ko Linda chii? Zvikanzi ah amakuda mudumbu mangu makuchirwadza asi pane chinhu chandaita sei chandagomera kutarisa kudai so ndikuona chi totarisa pane chinhu chabuda. Ndati ah manje ndoita sei zvikanzi hama kuda chingochiita sei chingoiputiridza chii pazambia raka panga akarara muisi uko mangwana tozoona kuti mungaite sei ah tabva tanikiri tabva tarara ndamubhoirisa mvura amakuda abva aenda kumba kwavo ini ndakabva andidenza futi abva ati ah mama mudumbu muye mukuita sei mundirwadza chinondirwadza ndandati ah manje ndoita sei ndege ndichikubhoirisa mvura inopisa ndandamupa mvura inopisa iyi abva anwa abva ndati ndimbo ndimbo abva ati ah ndikupinda chando ndabva ndati ah ege ndikupe chikafu hauna kurara wadya nezuro hauna kumbodya ndabva ndamupa chikafu chii abva ati ah apa ndakunzwa zviri nani nefunga inzara yanga yandichinzwa abva ati ah kana muchida munorara zvenyu endai munorara ndabva ndarara kuseni manje abva arara kuseni ndabva tamuka ndabva ndaenda kwasabhuku kunotaura ndandati ah yemunzi zvaita chii mwana ndakatanga ndaenda kwaamai Jovhi vabva vati ah yemunzi zvaita mwana zvikanzi ah ini hapana zvandoita se zvandinokwanisawo tanga mayambuka pamira pamunoita se munorongedzera chii asabhuku nyaya yavo ndabva ndaenda ndanhanorongedzera zvikanzi ah imi michionei amai ndabva ndavaona zvikanzi mwana uyo aita sei ndikati ah usiku asvotewa saka pane chinhu chaaburitsa ndati nhanditese ndirama chii zvakatondiremera kuti ndiite sei ndibate ndirama yacho zvakatondiremera zvikanzi ah manje taita chii vakuru dai ndaigona kufamba ndinge ndaenda nemi manje handikwanisi kuita sei kufamba saka manje zvomoita eh munoita sei ndandati ah ini kuti ndibate zvinhu ndiri mwana ndiye ndaita amai handimbokwanisa zvikanzi ah manje munoita sei muri amai ake hapana zvamungaite imi chiendei munoita sei munogadzirira imi ndimi amai acho mungaite sei ndimi amai acho kubereka vabva vandiudza zvandikaita ndobva ndikanoita sei vandikagadzirira mwana ndandano zvivigo zvanga aburitsa Zvazviri zvinhu zvakaita sei zvaakaburitsa? Ah, vanga tingaite nge chakazvinonatsooneka kuti mwana here kana kuti chii handanatsozvitarisisa eh nokuti changa chakango chakaita chinge chibutiro so handanatsozvitarisa kuti zvanga zvakamira sei Saka makazoita sei mabva ipapo? Tabva tasodzoka tabva tamubikira maporiji abva anwa abva tamudziisa mvura abva anwa abva ndamuti chigeza abva ageza abva ati arege ndimborara mbijana abva arara masikati kuti masikati ndati arege ndimbotsveya mumba usiku andaita sei handakurara nokuti ndarara ndakasvunura ndichingomhanya mhanya igi ndimborara ndipo paakazodenzwa namakuda kanzi rinda uya kuno abva aenda abva aswera ikoko abva ati ah ndobva takamubvunza kuti kwakunzwa zviri sei hanzi ndakunzwa zviri nani ndikati o ah iri iri zviri hai ndikati manje kwakunzwa zviri nani kana uchi usanyare kutaura kana uchinzwa kurwadziwa tukuye tuende nekukiriniki zvikanzi ah kukiriniki musasvupike zvenyu mari yacho muna here yekunobhadhara kukiriniki ndikunzwa zviri nani Kukiriniki vakati munotaura muchiiti sei ndakati ah tikuitira kuti mangwana vozoti mama vakandiita sei vakandirambidza kuenda kukiriniki tabva tagara takadaro ndikuona ah angonditi mama eh, dumbu rangu rakuita sei rakupota richizvimba rakuzvimba kai ndati manje kuzvimba razvimba nei Tambomira chiti pamwe chaserera tikuona kutamba chienderera ndandati ah pane pamwe chivanhu chikutambika ke inda asi tomboziva kuti chi pane zviripo zvakaningirikina zvakasaririra. Ndabva ndanhikiti ndanda egini tese timbomhanya newe kumaporofita ndandaenda naye kumaporofita. Tatambonzi ah mwana wenyu imboendai naye kupi kuchipatara kwaNjengamvura ndokuti tese timushandire. Kuti ndimushandire akadai so munamato yacho nekuti haibatsirike nei pasina mapiritsi aanoshandisa. Ndabva ndati ah jeke ndiite sei ndichimhanya ndotsvaga chii mari. Ndinotsvaga mari ndotengesa chii pane tumabhanana tiri kumba ndotengesa mari yacho ndakuiwana. Ndakoti mari yacho ndaishaya kuenda yekuendesa kwanjingamvura. Yatingoenda chi takadaro tinoita sei tinoita uchichema kwanjingamvura kwacho kuti chii mari hatina. Unongonarapwa zvakadaro. Mangwana acho tatamuka taenda kwanjingamvura. Tasvika zvikanzi abva anyorerwa zvikanzi bingirikini temperature yake yanga yakakwira. Yanga yakakwira singairi. Nesi abva ati aende naye kuchipatara kwaHwari. Ndati mari yacho chi handina yekuita sei yekufambisa. Ende naye kwaHwari. Ndati mari yacho handina yekufambisa kuti ndiende naye kwaHwari. Ndadzoka naye kumuporofita uye ndikati aitwa sei mwana ndikati Angopiwa chii mapiritsi vanza zvamupa mapiritsi ayo zvanaka ini ndakona kuita sekumushandira nemunamato yangu yandimushandisira munamato usiku wachina haangarari haana kana kutomborara achingochema ndandati ah, manje kuti tiite sei tichiswera panapa achiita sei achaita bvita tingoita sei tiende kupi kumba Tinoona zvokuita kumba iko ndipo patikasvika kunoku hatina kurara kunoku patikazotsvaga motikari tataenda nayo kwaHwari ndipo patikazotsvaga motikari ndipo patikazoperekedzwa naambuya vedu ava dzanga dzitova kuma tuhwani ndipo patikazoenda nayo kukiriniki ikoko tazosvika mhino dzanga dzava kuma two kukiriniki kwacho. Takamubata so kusvika kukiriniki kwekwe abva ati eh, amani amatanyara kumira ndikuudzei zvikanzi uda kundiudzei chiiko dai warinda zvikanzi ah pane zvandakuudzai asi mama ndaita se ndambosuduruka vaiti suduruka ndandina mbuya vangu vanhu vanga ndina chienda kukiriniki aitaura zvekuti vapika mushonga nanamadhee ndavakandipa mushonga wekubvisa chipamiri dambudziko rake akazotaura akukiriniki pandikazoziva kuti kuvairega kutiudza sei kuti ndozvauri pandikatanga kuziziva kuti apiwa mushonga wekubvisa chipamiri nemumwe munhu ini handazoita matanho ekuti ndakumhanya chii nebhodhi kuti iuye kuno kuzovikwa kuti tizotora matanho ekuti bhodhi kana yazovikwa tozotora matanho acho ndipo patinozoona chii vanhu vaya vakatiza ah, vakambomushonga vangasikaswere navo asi shamwari yangu ndo yaiswera naye ipapa ndo paiswera ipapa next door wangu ndipo paitandarira ipapa Mungagona here kutitsananguriro because tanzwa zvinzi aimbouya achiswera kumba kwangu eh. Chokwadi aiva aswera musikana semwana wandaingouya kumba kwangu sezvo ndaishamwadzana naamai vacho saka aingouyawo sekumba kwangu ndibva azongouya umwe musi sanyoti ah mai kuda kwashe foni laini rangu rakasiya ratyoka saka ndaka nemamwe zuro ndakaonana nechine mukomana wangu saka takapesana Saka apo takazoonana nekuti pataionana pacho mumwe aiti akasvika mumwe wodzokerawo mumwe akasvikawo kutoshaya maonanana saka ndakamudharira kupi kumba kwenyu uku akati kuti ah iwe uziva here kuti kana munhu une nhumbu hakusanganise varume zvanzi ah ndozviziva zvangu asi chi nekuti ndatotsvagawo chi kubetsereka kuti urambe uchingokumbira usipo kuna amai hazviite sei hazviiti kana uda kuona mukomana pachikutengera usipo nechichi ataura iti mukomana acho musi ucho haana kuzouya abva azouyawo mumwe musi ndivo ndatoti ah imi ndokuzivai kaya zvikanzi eh ndikati ndimudanana nemwana zvikanzi eh ndikati muda mwana nenhumbu yake here zvikanzi eh ndikati o oh, zvekuchengetana here kana kuti ndikutobvunza pepa zvanzi haa zvekuchengetana tinozoronga chi kumberi asi apa totose tombofambidzana ndikati o oh, zvisva musikana anofunga akazviona vari panapa kuti mumwe wangu auye gare gare ndikati vazouyawo zvakauya kwakaita hapana mbotaurika zvakawanda vakangotakuranawo kumbatana masainawo vakakwidza vakaita sei akaenda kugomo saka kubva ipapo ndiko kungoonana kwakaita nomukomana kekupi kumba kwangu saka pese apa zvakanga chingouyawo semauriro aita mazuva ese kuzosvikawo Apo tatogara mazuva mazuva vazoti ah ndikuita mudumbu mangu mudumbu mako e mukuita sei mukudzimba wadyei hanzi hapana andisadza nezuro manheru ndatanga usiku kudzimba oh, ah, manje munhu ane nhumbu hapana enda sei hapana chaanomboti apiwa anoita sei kunzi kuchipatara zvakanyanya kuenderera anoita sei enda kuchipatara hanzi azveshuwa Asi, asi zvenhumbu ainge atokuudza kuti ane pamuviri? Aiwa zvenhumbu zvagara zvichizikanwa da kuti paakadzorwa kumukomana wake uko saizi vaita ane nhumbu because mukomana wake akamba nhumbu iyo akadzorwa iye akaenda achiti nenhumbu ndopazodzoorwa kumba kwavo kuti chi kuti kumba kwavo akadzorwa achinzi ana nhumbu kwana amwene asi iye anga chi anga anayo zvataiziva tese saka ndo magariro ataingoita tichikupi kumba uko zvemudumbu zvisvo akataurawo kana mai chaona waitozvizivawo zvemudumbu amai achitoti ah manje manhumbu apiwe chino tichingodai tichingodaro tichingodaro kusvika mudumbu masimbirira amai acho kuma2 dzeusiku ndibva vauya kuzondishedza ah makuda makuda mukai tati chii zviri kuonana zvezvi zvanzi chii ndati chii kwanzi ari ndasimbirira mudumbu ndasei mukudzimba ndati mukudzimba ko chii zvakasika mukuzomusa inini ndiite sei zvanzi handei toona tiri pamwe chete aa manje ndata mwana mudiki kaya izvo zvenhumbu yake hazvidi vanhu akuru here zvanzi aa manje akuru andonokira ndewapi anexte vangu asavira vangu akubatikana mhiri yawo saka ndiwanda sei ndiwe chikuru andoona ari padhuze atingoendayo ndobva ndangomonera jira rangu ndobva ndabuda ndobva ndobva ndaya kuno kuzotamuona saka ndisvika apo ndakata kushedzera izvi nekuchitya Linda zvanzi he ati chii hanzi manje ndagomera ati he zvino mari ndachinya magomera mari ndauya vatopinda musanga mamurima ndivati mimi manje mupinda mumurima manje mupumuwa chi tochi na mai na baba ndibva wamhanya vamupiwa foni ndibva wauya naye ndabuda foni pascreen ndabva ndavheneka ndikati chiri kupi zvikanzi chiri mubhurugwa ndibva ndati amai ndamubvise ichi bvisei bhurugwa mwana vakatanga bhurugwa namai vake ndikati ah manje apa usiku saka pawakunzwa sei zvanzi ah, zvata zvaanani ndikusvoterwa kuti kurefu ndibva amai vatora chinhu chavo vachiputira pajira ndobva ndamira pa ndikati ah tidzisire chimvura ikapisa timupe varare zvakanaka tamudzisira mvura ikamupa ndakubuda ndikati mangwana kuseni musati mabata chimwe chinhu mukirai kunichi kuna akuru asabhuku anokupai vanhu chikuru wokudza izvi wokudza zvekuita izvi ndavanhu vakuru izvi zveshuwa undivhaita sekudaro senseni vomukira vobvaenda kuvanhu vakuru vadzoka asina mukuru wacho handoromba kwangu kuye vadzoka vazondishedzera makuda vaye kuno ndauya ngati maenda here zvanzi eh zvanzi kudiiko zvanzi ah ndasvika vakuru vacho wandiudza vacho haakwanisa kufamba saka vamwe vacho ndazoendera nditi haasi kukwanisa futi ndikubatikana saka vandiudza izvi zvekuita vanditi chi endai mudai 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 mugadzirisa ndati wo manje zvaida vakuru ke aone kuti chi zvese zvaiita here hanzi ah ndangonzi endai sei ende munongodai mudai zvamakudziva zva zvekuita itai sei endai manje kuti ndive ndegana zviite sei hazviiti ndiendereiwo pasi musikana chana zvanzi ndiende naye ndikati oh ah handisi izvo mai ndakakura zviite sei hazvinetsi chivashanda bata musikana neruoko iwe vari pamberi nebhaketi ravo ranga dzomwa kuti anowacha nasokoso iwe vari pamberi we ndiri mashure watosiya chinhambwe vazozomira asvika kuri kuwa shuwa ndiwo aita zvakaudzwa vasvika vachera chera aitikaviwa nepanhambwe so nemusikana aita zvese zvakaita ipapo vazotishedza nemusikana inoenda naye ndiwo aita zvakataurwa ipapo ndobva ndadzoka ivo vasara vachiwacha vachitungamirai ndokubatai mugodi tava zveshuwa musikana akatadza kupfuura kusvika kuno namubereka pazasi apa ava akatozobata kumbodo kuti vatisiya namubereka pazasi ndisvika naye papi panapa ndati chimukungirai poriji tomukungira poriji bebe vatase ndivano ah, tatongogara njungu aizongomuonawo kumba kwanga angu angasauyi ndo anga kubatikana achingundinga azomuona wasikira wasei kanjani ah, ndiri nani aiwa ndikudzimbiwa akatomborikavha zve 2 days achitofamba famba achitoti ah ndakutofamba famba mushe mushe ndire chitiri ndichitoti apa zvino apa wakufamba chiita kuti ende kupi kuchipatara paipa vaiti ndikusvota ndikwanisa kufamba chiita uchienda kupi kuchipatara amai vakati zveshuwa mangwana tati unogadzira kuenda kupi kuenda kuchipatara ndoti apa wasimba simba achiti mangwana ndikuenda kuchipatara usiku wacho ndipakakwidza chi pakakwidza rurwere futi achiti andikwanisa kufamba ndatozouya kuzomuona kupaipayo ndangozongomuonawo ndingoti wasemwanawo amai achonawo kuti watiwo hapana ndizvozvo tongoti kungomuonawo chete kwatangoitawo kungotiwo mwana ari kurwara uri seiwo ah ndikudzimbiwa uri sei zviri naniwo chingodaro daro kusvika urera sei uri rwakuririra kuzosumuka vazoenda kwaomegaya tongoti asati vaenda kwaomegaya sandi ndabva ndati age ndide kupi kuchechi Ndachishedzera amai vacho. Ndasvika vanhu vati ah manje cheche ndakundika kuenda. Eh, ichiita sei michienda wekabhodhora weigiro chi mumwe munhu because mwana wandaenda naye kumunamato ndichiti kutsigise chi nhumbu yako muno mukaita sei wakanyangara saka zvinoda kuti zvida minamato saka ndaenda naye kunoereswa kwatakaenda uko saka uri musi wesande ndakati achindipa kakubhodhora ndogira chi munamato tasvika kuizvo tanamata sande izvo tapedza ati ah ndikuda uchi munamato wemubiyangu musikana uyo ndaenda naye kunoko aita miscarriage saka asase asanyasa simba mushe mushe saka ndipe munamato anzi ah manje zvikuda kuti tese tinomushandira kumba chaiko chaiko ndikati ah zvinoita sezvinokuudza zvesandei ndisvika tabva tasumuka kuchechi kwe tapedza pepai takangosumuka maprofiti nadzikadzi wavo tabva tauya tasvika pamucha pamusoro apa ana baba vanga ari two anga kumashure isu tanga tiri ana amai ati ana amai woye amai akadzorwa dai kanzi amira ipapo tamira pai zvikanzi a kwati kuenda uku ndaona rima musikana uyo andaona chiedza pandopera 3 4 days hmm, andaona asvika ndoda kwekuti ndavabvunza kuti sei zvikanzi nhumbu yake aina kuti amiscarriage akaita nhumbu ikuita sei yekubvisa nemushonga ndakakatamidzika yapai kati nemushonga zvikanzi ee saka mweya wanditi ndisite sei saende ikoko takutodzokera nemumwe akati ah mukoseri kuti muteure zvanzi ah inini handakupiwa kundiso babi ipapo ah ndikarodhese ini ndichizvibvunza ndega ndikazvishaya ndasvika apo ndashedzera marinda marinda ha panga mukitchen wabuda ndikati atembo aripo here zvikanzi ndikati ari kuparadza rombo ndikati ah handei ndikatomira handei tobvunza mwana wenyu andamboya neminamato mwana wenyu akunzi akaita sei akabvisa nhumbu zvanzi akama chakati kamushamushidzika akabvisa nhumbu ndati eya nditinobvunza tabuda tasvika mumba umu zvikanzi mandigira munhu akati handina linda tiudze chokwadi we nhumbu yako iyi wata miscarriage here kati wakabva nhumbu vamwe nditi ah kosei mabvunza izvozvo ndikati ndaudzwa nemaprofiti sasamboya nechi neminamato zvanzi ah zveshuwa yeye ndakamwa muremberembe amacha kuti ah, linda muremberembe kosei ingapapa wamondiudza paipa mama ndakubvisa nhumbu ndikakuti usabvise chi nhumbu iyi nhumbu yako yakura inokuuraya Linda ko wakazozviitire chii izvozvo naiwe Linda amacha kupopota papaya katoti ah mama mutopopota mukwidza voice here inini ndakuudzai kuti ndakamwa muremberembe zvanisaka ndizvaka iwe muremberembe ubvise mimba inini chacho wana wangu akadayo akatizana tizana tizana so ndatombotraya kutombomwa muremberembe upi iwowo asi muremberembe haushande muremberembe haushande zvekubvisa mimba unoshanda kusvota chi kusvota mudumbu ukutaura kuti chii wewe akutochenamira manje kanzi inini ndikukudzai zvipi izvozvo manje iwewe nemweya wakuti anzi utosimba abvana pikicha ita sei yakanaka vamina macho ah mama andikuomegai namama zvakanzi wo mina ndite sei mina ndigeze musuka mapureti tiite sei tiende zveshuwa ndibva vasara machachigadzirirawo ndibva vazogadzirira vazochedza tese takuenda ndibva vazoenda kupi kwaomegayo ndikuti ndikuwo musi wa ndaingozoona mai kuti kanjani mwana chingoti ah ndizvo zvingodaro pakasvika omega iwawa ndakasvika chingonzi mm, akarara zuva one vanzi ngaende kuclinic mangwana acho vanda clinic vadzoka vazodzoswa kunoko ndibva ndauyawo inini se adzoka kunoko ndoona ah sisiyene chemwana aina kumira zvakanaka machakutokunga zvimushonga zvanga apiwa uko kitchen ah mukukunga henyu mushonga mushonga ka asi mwana uyu mm, mwana apa awedzera asiyana nezvaita sei zvanga ari pepai mukuonawo sei machangoti ah manje inini mari chekuclinic handina manje inini kana dhura chacho mumba mangu handina kuti ndikasomba aite sei aende kuchipatara toita sei wasvika savirawo pazasi apo ah nhai mutibatsire netendora zvayo anzi ah ndakana chi mari yakapera nechi yakapera ndikurwara ah manje toita sei amarinda marinda angoti ah inini mari chokwadi kana kandisei handina kana kutomboiwana ndikati manje apa zvatoita kuti tigare mwana akadai hazvichaita isusu handikupi pasabhuku kasvika sabhuku kuye tikakwereta 10 dollars mozovapa mafutidzi enyu amuchahura movapa movapa chimari iyoyo kana tashaya kwasabhuku toenda kwatsvere kana tashaya kwatsvere toenda kwaanod ndibaba munangu arapa ndikati kunzvimbo tiri ikoko hatisei hatishayi kubatsirika nemota nemari kuchipatara chipatara taenda tasvika sabhuku takashaya tasvika katsvere takashaya tazosvika vana bamunini tatsanangura hwere huripo zveshuwa vana kumboomesawo ndikangoti aiwa chienda mutora chi munhu tatora munhu zveshuwa takamukwidza mota ndobva waenda naamai ava ndakadrivhesa motika ndaendesa pamusoro pahospital munhu abva aburuka then munhu paakaburuka ndakubvisa motikari kuti ndichienda chi kunze kwegedhi ndobva ndakanzoni terai munzwe zvoda kutaurwa chi nemunhu ndati ah, ari kuti chiiko zvanzi uyai kudhuze ndandasiya motikari yangu paroad paipai ndandaenda nchimhanya zvanzi dzokorora zvawataura. Abva ati zvoni inini kuti ndibve pamuviri pandinapo ndakapiwa mushonga ndokaita se ukandibvisa pamuviri. Ndozvinhu zvandakanzwa izvozvo. Ndati horaiti munhu ngaachipinde chi ipapo manesi anga akutomhanyawo chi ne newheelchair kuti munhu wakatoona kuti munhu haasi kutombogona kana anything. Ndatese apinde muhospital. Handina rimwe izwi randakazwa achitaura because ndakatozongodaidzwa kugedhidza munhu tese ashaya takutoenda naye kupolisi. Tiri kukurudzira kuti pamhuri yeZimbabwe maearly child marriages aya ari kutinetsa nekuti mwana uyu haana kuzenge aine decision. Zvese zvakazenge zvakuitika zvanga zvakuitwa neshamwari dzaamai naivo amai. Iyo semwana mudiki akangopindawo achingoteedzera kuti pamwe amai ndivo vanoziva, pamwe baba ndivo vanoziva, iye haana chaanga achaziva. Zvakazosvikira pakuti zvimusvitse pakuparadza upenyu hwake. Saka tiri kukurudzira kumhuri yeZimbabwe kuti vana ngavakwanise kuenda kuchikoro. Iye Linda ndaitomutora semuzukuru ndichimuti ko waregerei kuenda kuchikoro? Akakurumidza kuti a ndashaya chokundiendesa kuchikoro. Saka dai pamwe anga achiri kuenda kuchikoro angadai anga aine ruzivo rwakanaka rwekuzvichengetedza upenyu hwake. Saka nekudaro mhuri yeZimbabwe tiri kukurudzira kuti vana ngavaende kuchikoro, vana ngavave pasi pemurayiro, vana ngavateere vabereki. Shamwari dzavanotamba nadzo, kana ari mwana wako ngaakwanise kuita shamwari dzezera rake. Uyu anga akutamba neshamwari dzechikuru, mukadzi ane vana 4, ane vana 3, saka vakamukurira panjere pakufunga. Saka tiri kukumbira kuti vabereki itai kuti vana vaende kuchikoro, ndozvandiri kudzokerera. Vana ngavave pasi pemurayiro, varege kuita kunge mombe dzemashanga. Ndatenda.